ndinogona kukura pane mwana wangu akatanga dambudziko ndaita dambudziko pamusha pangu kuti pakaita mwedzi umwe chete ndakafiwa navanhu vatatu. Saka zvadaro manje iye uyu akabva atangawo nyaya yekudonha nekuenda kumwedzi dzakasera. Saka ini ndikwanisa kuti namai vacho chibuda ine mwana anorapwa. So far vabuda pamusha vane mwedzi miviri pasipo pamusha. Ndozvandinoziva. Mwana wangu aita grade 6 pachikoro pano. Saka dambudziko iroro nderimwe rakaita kuti mwana asauye kuchikoro. wakamboenda pachikoro taura kuchikoro kuti mwana wangu mungazona asingauye kuchikoro paita challenge kuchikoro. Kuchikoro handina kuuya, asi pakabva paitawo nyaya yekuti pane vakauya vakumba vantu vekutimiri kuti mwana uyu akarodzewa. Auya hanzi vamene vandaizvechirwa namai Martha Masisi vakauya vachida kuzoenda uyu mwana aenda kufundira naye mwana ari kutamba uyu muone ndibva uya akamuona mwana aripo. Sabhuku akatouya akamuona mwana aripo. Saka mwana imabudisa ndikazoita pamba anga ane nyaya yongoti ndakangoita zvekuita kakumujengesa nekuti chirwere chacho hachatova pamba kana sabhuku kana ana ari munzvimbo vanotoziva kuti ndapinda dambudziko pamusha. Izvezvi ndotiva nemwe mwana anga akatongorara akangopedzisira angomuka angotsva musana wese zvekudai makunzi anetendonza uyaiuya kuti muvhurde musana tinonga machira akaita angomuka akangoponoka. Saka indaitida zvokuti muzvingeza zokuti tiyo touya kwaakatiita kuno ndakatofona tikaonda uyu mwana ane nyaya nayo imi mamai vachiite kuti mwana wekuno pamuwandu aita izvi zvinyama makati makafona kuna amai vacho kana kuti kuna mbuya vacho vari kweikoko. Alright. Vamukangazi ndakubatsira mimi mune vana vangana vasikana vari kumagrade 6 toziva kuti muri vekumarangi munogona kuita kana vakati vari kumagrade 6 grade 7 kana form 1 vasikana vemuzera iwoyo vari pamba penyu imi vangani? Varipo 2. Ko chanyanya kukusundai kuti mutipe 1 munhu musikana 1 chi why is it imi mangotipa 1 musikana of which mune 2 kana kuti 3 kana 4 zvichienda mapostori zvinoitika? Alright, claim yati wakaroodza mwana ari pasi pe 18 years handiti hazvina kunzi wakaroodza vana asi zvanzi mwana. Ndopa ndikubvunza kuti ko nekuda kwei mangotipa 1 mwana maziva sei kuti ndiwo atiri kutaura nezvake? Kune vana vangani vakaroorwa vari pasi pe 18? Pane zita? Pane zita rakanyorwa? It's okay. Anonzani? Nyasha? Okay. Ndanga ndisina kuziva kuti pane zita ndasiva ndada kuti titange tanzwisana ipapo. Kana mati pane zita anonzi Nyasha. Pane padauti tiitira kuti kuonesana vamukangazi. Ndofunga tikatarisa isusu chitendero chamunonamata mukuzivikanwa kwacho handisi kumuura kana kushora hapo. Zvinhu zvokuti vana vari pasi pemakore 18 vazhinji vacho vanoroorwa ikoko. Imi masangano nechallenge yamasangano aipamba mwana avo nedambudziko rari kuitawo ashaika panzvimbo kwemwedzi miviri sekutaura kwamuri kuita. Iyo private yenyu mega yamunoziva kuti inini mwana wangu ndoda kumurapisa chinyarira pasina noziva handiti ndizvo. Then nyikawo ine kuona kwainoita ichimonita kuti pane mwana asiri kuoneka ari paground.
then utungamirire kana kuti leadership igere munzvimbo ikabuditsa mazwi anoti pane mwana akarodzwa asisipo because havana zvavari kuziva ingati vanhu vavo vanenge vatadza here kwandiri vanenge vatadza kwamuri vanenge vatadza asi kopamuono wavo kopamuono wavo ivo pamuono wavo vanenge vatadza kuti vaifana kuuya pamba vendisvikira vendibvunza kuti mwana watisiri kuona akamira sei akaita sei totsanangurana takagara pasi kwete kungoti vari uko ngoti hatisi kumuona ana kusvika panzvimbo vendibvunzawo kana muri muvillage anoona mumwe ndiani aita dambudziko because village munenge muchimonitwa nemasabu imi makazivisa sabhuku here kuti chiitiko chemwana wangu ndakazivisa sabhuku sabhuku ndaita dambudziko pamutasiyana vari kupenya ndasi saka pane mwana wandikabuditsa sabhuku masuku sabhuku chiri kupedza vari peruno sabhuku tibatsirei naitsopadi vakutaura nekuti kunyanya pakutanga kwavataura kaya kuti ndakambozosvike kumamama ndanza sekudaro kana kutaura nezvaapomerwa ndini ndakatoirwa kwavara ndida kuona kuti ichopadi kutaura ndikawana umwana wari obva ndakati ndichiendai pana child care anamainasisi nemwana novaratira mwana nekutobva ndasira ndakati mwana ngaine kuchikoro ava vakatoona pamwe pamwe vachienda kumasisi vakatotaurana nanamasisi acho vakapedzerana saka shoko vari kuvana shuwa mai vacho vakazonyarairamu vana kusanganisira kune point iri kuno pasika uke mungatibatsirei pakutoda kuti tine mubvunzo watoda kubvunza kuna vamukangasi yekuti hamuna mbotoro here nemapurisa vachibvunzurudza nyaya yakafanana neyoyo yangofanana neyo yakudare pamusoro pemwana wenyu munoona vamukangasi dare harina kuuya kuzokupai mhosva dare rauya kuzogadzirisa kane dambudziko pokorektwa pofamba zvakanaka poswatudzwa handiti imimi mukati mapurisa haanambobvira ambokusvikirai mapurisa haanambobvira afamba nenyaya yakaita seiyi isusu tine kodzero yekuita verification iri deep kusvika pese patinofungidzira kuti tigone kunzwisisa nezvenyaya iyoyo so tikazonge taona kuti pane dambudziko nemi munofungira kuti dare rinokutongai sei musotingi takubvunzai mai imi makuisa judgment mai inini semubvunzo wabvunza wakutopa nyaya vari kutaura mumaraini ndangoti ndangoendoenda kwamatunhu ndabvunzwa nyaya iyoyo yekuti hakuna here mupurisa akauya maibvunzwa nani ndaibvunzwa nemumwe vangu mukoma wangu pakurakwatai hatiri kunzwa kuti pane mupurisa akauya tiri kunza nanhingi konhingi vachiri kunext door kundibvunza kuti ini mumba kwangu tiri ngonzwa mani mungotaura hakuna kana mupurisa kana mwana akasvika ndinokumbira isusu kati muri kunzwa nanhingi dambudziko roita ndiroti tetange takutonga kuwa handiti saka tonofanira kuti kana mune munhu wamakanzwa naye handiti motaura kuti nhingi akandiudza achiti akanzwa nanhingi kuti zvisazova kuti tinogona kunyora kuguhwa pana kuti mangwana ndikazomira pamberi pemateredzimosva ndinganyora kuti ndakanzwa nanhingi aiwa zvirei saka zvinhu zvakakosha nokuti dambudziko riripo kana paine mhosva iri kutaurika nokuti zvinoitika panyaya kana ikakurukurwa nezvayo inotofamba ikagarirwa nemasabhuku ikagarirwa neutungamiriri yatova mhosva kuleadership kuraramba iri munzvimbo iyoyo saka maona imi nhasi uno mazopa pakusamuona kunzi muuye pamberi pedare saka kuuya kwamaita manje pakutsvagwa justice paone kuti ichokwadi here chezvakataurika kana kuti handiti imi makatonzwawo kuti muri kutsvagwa makambovigwa nemupurisa handi kutowitnesa mega kuti wati ishoko rakaita sei zokuti nhasi uno nyaya ikata kufamba itenderera inongonzi kana mapurisa vanoita sei vanoiziva handizvo
kuzoenda kuchaji office kumagwindo kunobvunza kune nyaya yakadai voti hatina kubvira takaita se takainzwa. Saka isusu toida kuti tiuraye vanhu vanoda kucreata nyaya pasina nyaya. Tension ikati ruvengo runogona kumaunta pakati pevanhu vagere munzvimbo kuburikidza nemacreator vanogona kucreata nyaya vachigadzira vachipa nyaya musoro yadzo iyo idzo nyaya dzacho dzisipo. Saka kuno musatine muchishandisa kiro munhu ngazimasta. Inini ndakaenda paSamir Matuni yakandiudza zvokuti abvipa masuku ndiyaitaura nyaya iyo pano kuti kwamukangasa kwaenda mupurisa anenzi Page Tintini achiendibvunza kuti Tintini haana kusvikiri kumba kwako. Ndakati handina kusvika ende hakuna namupurisa akambosvika kumba kwangu kutorina nezi akati pangu nyararo. Saka neimwe nzira muri kureva chokwadi chaichocho kuti uyu ndiye nyasha wacho mwana wenyu haana kuenda kumurume. Haana kuenda tibva kwaakaita kumba akatibva pamusha akabva nedambudziko zvoteti kutouya kwaakatoita kuti ndakatofonera amai vake sokuti hamuna mbogara dare rinonzi rekuroodza muri kuroodza mwana hamuna kugara dare paine vanyaya. Panapa pane zvada kuti tiite kamwekomba kesi yanezi. Panapa ndodaidza muna neSamoni ane rakanzi munyaki dzidzai munyaki. Shakomba ina nyaya yenyu totangofamba naye pamwe chete handiti kuti tisatendesa. Madzimai sugara pasi. Let's go. Let's go. Dzidzai. Choverai kugarira apa kuti vanhu mukwanise ku dzidzai. Claim yenyu mimi iri kuti kudiwa kwamambo nenyaya yekuita munyaya kumwana mudiki nyaya chamukangazi. Muri kudiwa kudare kwamambo nenyaya yekuita munyaya kana kuti sadombo kumwana mudiki nyaya chamukangazi. Baba ndinariziona. Mati? Handinariziona izvozvo. Wongwerera kuti kwete. Chamunoziva chii chingaitirwa? Ndakatongoona muSamoni atongouya wachindinyoresawo izvozvo. Ndichoona kuti zvakatonyora izvozvo kuti izvozvo ndakazviitawo rini kunyazva watengewana ari kwambuya vake kana ndamuzoro kurwara ko ndakazviita rini. Imi adzidzai muri kureva kuti hamuna kuita munyaya imimi mukapiwa mari nemukwasha wamukangaza mukaiendesa kwamukangaza imimi. Handinambopiwa mari. Makaita sei makaendesa chii? Handina zvandakamboita. Kana uchinja makaendesa kwamukangaza? Handina zvandakamboita ini. Ndazwa kuti ana ari kwambuya vake. Kwambuya vake ndokuti zviri vakakuchiraramira dashi. Maombe. Mwana uyu ndazwa kuti ari mukachigwara chiso chake ndikaitarisa unoka ari right. Ari kuenda kuchikoro izvezvi. Appearance yake iri kuratidza kuti ari right pari zvinozvi. Makamudzorera kuchikoro here. Akakudai mamukangaza. Mwana uyu akabuda chiri chake aite ngechekuti nokuenda asikabheri. Saka kugara kwaakaita kwatora kutuya kwaakaita kuno. Zvatinoda pamwe pacho hatidi nhoroondo handizvi
toda mhinduro tikazokupai mukana wokutitsanangurira ndopamunotitsanangura. Mubvunzo wangu wobvunza kuti ari kuenda kuchikoro here, panongoda wanzwa kana kuti kwete. Kana mazopiwa mukana wokunzi mutsanangure kuti nekuda kwei maybe kana dare razopai mukana. Pindurai mubvunzo. Patemu iniri kana ndabvunza kuti mwana ari kuenda kuchikoro here. appearance yake nechirwere chamurikutaura inini ndakamutarisa ari right, ari kuenda kuchikoro here. Say as it. paakabuda achirwara andozve aituma asisi ipapo achida akatouya nezuve pataiona ndamboya kuno amuona kuti mwana amai achimbosarepo iyo yambomarawe amukangana ndamunzwa mumwe mubvunzo panapa uchibvunza kuti mwana uyu paakabuda makamboyerekedza murairidzi wake sei? izvo ndakativara izvo nedambu panyangoti vangu kuvhiringidzika nohwedi vangu vatipozi ndatina kana daingovisana muno kuti amai amunamboita sadombo here? Handamboita sadombo here. Machembere mangana ari panext donen? Machembere mangana ari panext donen akafanana neni? Vakawanda. Kusei mazinongedzawo muri wani? Ndangoona kuti uri wengu gwevanhu nokuti ndagara ndongorema nguva muri kuvengwa mberi. Panapa amai uya padaita pano dare rese rineri hapana wamakapopotedzana naye, handizvo? Hapana wamakapopotedzana naye, ende samoni iroro kuya kwarakaita pamberi penyu pane zvamakaita apa makuti vhara manje nokuti maona zvabuda pachena. Kuno kuchikoro kunoko hamuna kuya kuzetaura. Tanyimbokumbirawo mama mai Chibaya mumbotora mwana wemusikana mumbokurukura naye nguva diki zveimudzo. Regai tida kuzama kubatsirana nana mukangaza vamabvisa apa. Isu sedare hatina kumirira apa. Isu tichaita further examination kuburikidza nechipatara chinogona kutitaurira chimiro chiripo pari zvino pamwana wenyu kuti ari kumurume here kana kuti hasi. All right.